Inini ndakakutengera maakwa mofana onyora kuti passion Java mudaro wangu. Aibviswe paakwa ipapo. Kwese kowene nenge akanyora passion Java chibaba. Yangu ndikona kunyora bwiri wese kasa face. Zomazwe. Mabadala sana wete. Badala sana. Zawaita sewa bwana wakumanaka. Passion anozozumiririre. Passion Java. Siada zvori kuita. Passion Java acquire. Iwe amenoti uri kuti kudi. Aiwa. Indruti ininika passion asvigone. Passion ndruda kumutemba kuti anogona kuvatengera. But passion ndewe makomedi. Passion chaunofanira kuziva munhu wesite ndakaitirwa chinhu naPassion Java. Passion Java pamwe ndiye anenge angoinitiate dhiri chete. Passion Java kashoma kutengera munhu. Pandori nedhiri randakambonzwa rakaitira vanhu vamwe vanhu 2 ma-celebrity socialites vakatengerwa motikari but vakapedzera vanzibvisa half imobvisa half ndokutengerai motikari but mozopoza muchiti takatengerwa iwe Passion even izvezvi handikuona like ipapa pandakapromisana Zigo nana DJ Sparks motikari handiti mind you ka for your own information ndikudze uri mufeso waZigo hauzvizive Zigo amboita rimwe gore raakati ndatengerwa iPhone naPassion Java ainyepa ainyepa uroti Passion atengere munhu Passion aiwa but pamakwaya ka anogona aneka point karoda kuprove kekuti chi kuti ndokwanza ngozviita ndari kutaura kuti zona akatenga maambulance zvocho maambulance tomaona akatonyorwa Passion Java akauya chakamona so Passion Java will never do something for free and just know that when you are when Passion Java buys you makwaya guys ka mucharira nendimi aiwa unomashari plus akatotaura ka ona mavideo rake akatotaura akatoti inini handikuitire chinhu mahara unotoripa that is why motikari yacho yakatonzi unotonyorwa Passion Java mudhara neface hanzofana kutotaura every video kuti ndoda kutenda baba wangu Passion Java imagine so guys what do you think but zvana Passion Passion anayo here mari yakwaya Passion ndeweni zvake zvotanzi kachena kaurukaona iwe ndokunongodzawo vanhu kuti kachena kakedzora ndokunotongodza vanhu ndeke 50 Passion akafanana naJinimbi Light idrama chete chirega kudaro Jinimbi ndewangu akapedzwa kwasi wangu anozvitaura zvizikapu aiwa inona sokane mari aiwa mpeso yane mari ane mari masalary Jinimbi Light so uri kuisa Passion class yana Passion akatenga ka ndokupa bhuru unonyepa ndokupa bhuru unonyepa ngatipe time frame unonyepa topa time frame ngasvike pana end of March kana akauya tuma akwaya bhuru anotengera anotengera tichatoenda unoita mavideo ende ndinori publisher ngasangane ikoko bhuru rako ndo Passion hanzi chiprova Passion uri munhu mukuru Passion vamwe vari kuti waitisi kuti prophet Passion tikutora from the content creator side he's a content creator Passion Java itira vakomana panganai aiwa achirega anonzi panganai aiwa tadi kudai anozvizikamu anokukopora anokupedza career. So guys, what do you think about this video? What Passion Java is saying? Will he be able to buy Zigo and DJ Sparks acquire? Ukoona kuti chere aiwa ngatingopedza amira ndichingokudza ukoona kuti watotasa pavideo riya aisimba kuti ndoida ndi DJ Sparks Zigo anga akaichkorera yacho boss aziva munhu wake vane makore vanoziva kochi chakamboita Zigo naPassion varege kushanda vese mapromise kaine mari nekupromiswa ndokudaika tichesiyana zvitimboona vakomana vanosimudzwawo from Uncle Saint chichi much love taurai ikoko inini ndakakutengera maakwa mofana onyora kuti Passion Java mudaro wangu aibviswe paakwa ipapo kwese kowene nenge akanyora Passion Java chibaba inini mdara ndikuidangu ndikona kunyora bwiri wese kasa face zomazwe mabadala sana wete
Batelashana. Ukunzele zipho. Hanzi sito. More poster. Munofana poster pa every program. Hanzi sito Dzinonyorwa. Tozonyorwa. Zopostwa every program yamuchitida kutenda Prophet Passion vakatengera mota anotengera kana Zimbabwe yese ndotengera chipotakaitaurena Lashani it's done. Anowanzwa kuti ufana tana Lashani ka people witness. Aiwa it's done. Zviri pakamera. Ndikuda kuti mundoposta. Toposta. Namwe kuza face yedu mchifamba nani ndilo marounds and a problem. Ndambovunzai on an offside note. Atore mazita. Vanatengera dzimba muno mwawandisa. Mastendi umwake uyu anoziya ataure mazita ndamutengera stendi. Vamuvakira svika paselapo. Handizoiti izvi zvane umwari hwanguwo zvemakore anaya handinei kuzonzi chiti Java ndriteni. Izvi zvindo zvanguzvo. Zvekuti Java. Java mdara yanganzi Java mdara. Yeah, ndonyora kana kutoti ndo anapeka shit yakanzi Passion. Mabana maambulance andakadoneta kuchitonga. Akatonyorwa Passion. Pakamanzwa kwachuka ndikati akazadzoserwa ndotora. Pakanyorwa Passion Java. Ipapa handiti chinji sina return. Aiwa ikokwari. Java nekwendesa musikana kulunch. Onomudyisa lunch. Onza kuzokera mumba kwake. Okonza kuchaka. Mazuva angu aya. Aiwa zvipere aiwa. Right. Sadane ndakuchecha 100%. Right. Saka makatendoka rini? Andana age. Amuchachaka. 2 years ago pamberi pamwari. Ndipo makatendoka boza yedi babara takaita interview na babara podcast takaita. Babara vaita kuti ndatendeuka ende Passion Java ndoda kutofarawo kuti akazotendeuka musune uyu. Andakuione babara. Amatendeuka mama. Yanzi baba manje. Now I wouldn't know, but what I know is I inspired babara to attend. You are not in the to inspire kuti mutendeuka. Akuti mimi ndimo iwo kwakati kuinspire kuti mutendeuka. No. Bari munoti chini kutendeuka kwawo. Handizo ndezvechokwadi on maskits. Iwo manje vari kuti nekutendeuka kwavaita from him. Hanzi zvinhu zvichatofamba zvisingaite, things you actually go away on. Ndopa wachanona kuti Mwari anoita sei anochengeta munhu wake. Kunonzotendeuka munokuziva. Kunobvisa zvimasong zvinonyatsira zvese paYouTube, pama-iTunes. Hayo mubvunziro. Hello good people, this is Proud Brook Group of Schools. We offer from ECD A to grade 7 for the juniors, and we also offer from Form 1 to Form 4 for the seniors. Proud Brook Group of Schools offers ZINSEC and Cambridge syllabus. Proud Brook Group of Schools is located close to the main bus stop. At Proud Brook Group of Schools, we are still enrolling for all grades, and we also offer door-to-door transport for our learners. For more information, you can contact the number on your screens. Saka iwo zvaunongoita cheteka kusvika panzvimbo kana kuvabata panhamba dziri pascreen, nzvimbo dzichiripo uyezve pachikoro pakanaka zvisingaite. Vana venyu vanenge vari safe. Aiwa, ini sasekuru vevanhu ndatindiuye kuzokuratidzai chikoro chaicho kana muri munzvimbo yekwaziko. Saka tiri kuti kudema vekukwaseke kuchitungwiza winzai vana venyu panapa nekuti transport iripo inotora vana kudzimba ichivadzora zvakare kudzimba. Aiwa, chimwe chii zvakare chamuchada, chingoenzai vana venyu kuSprout.